Mukadzi wangu, mazuva ano hausi kunyatsofara iwe. Chii chiri kuitika? Ndiri right. Hapana, ndiri right. Ndokuziva ndagara newe kwamakore matatu. Unoti uri right but hausi right, pane zviri kukunetsa. Ndiri kufara kana. Hakusi kwakufara kwako chaiko chaiko. Hausiwe wandoziva chai chai. Chii chiri kuitika? Asi nyaya yekugara nevabereki kusvika riini wakomana? Kugara nevabereki uchireva isusu here? Kubva tichitatana nhasi uno tichiri kungogara nevabereki. Makore matatu chete tichigara nevabereki vangu. Onaka kubva kudhara andinoona waiti ukaroora ubva wagara nevabereki vako wako musemuyadhi imomoto wakapako, munini wako achiroro achiwakawo, munini wako achirora achiwakawo, muri pamwe chete ipapa. Asi zvinokonzera miromo kazi. Hazvikonzeri miromo. Miromo iri kuitika kuti tigara tichifara panapa. Ndikuona uchifara namhomuzi wangu, ndikuona uchifara nababa vangu, ndikuona uchifara nehanzvadzi dzangu, uchifara nevanin'ina vangu, zvinhu zviri kungofaya. Hazvisi kundiitira ini. Baby. Maitirai kuti ndinonzwa maoko ese aya anodandaura nekubika zibhodho every day. Mazuva ese uchingobika zibhodho. Mapureti, ndatambudzika. Ndikukunzwa baby. Uzvidzwa kuti une musha wako handisomboona tiri kuratidza kuti taane musha wedu. Ndingori kamwana kari kuswera kachingotumwa naamai zvese ndichingoudzwa zvekuita. Inda ndichindakurawo ndaamudzimai mukuru ndakugara pamba pangu nemurume wangu. Zvese tichiri kungoitwa vana. Ina handichadi. Pariona kabhebi, nyaya iripo ndekudaiso. Isusu patei tisina something handika vabereki vachitijeka. Ivo pavanenge vasinawo isi tichiita sei tichiwajekawo. Izvozvo ndozvandisiri kutomboda izvozvo. Aika. Haudi kujegwa, unoda tiende pedu tega tojegwa nani? Tichakura riini kuti tigone kuzviitira zvinhu zvedu tega. Tojegwa nani shamwari, ngatitarisane, ngatitaure chokwadi. Kokati takagara tega hatigone kuzviitira zvinhu zvedu. Ipapo inenge yatoexperiment mukadzi wangu because hasati ambozviita. Kutori nani kutoexperimenta kwacho kuedzaedza kutori nani pane kuswera uchingomirira zvese kubatsirwa naamai, kubatsirwa nababa. Saka isusu tega hatigone kuzviitira zvinhu takura chiimanje kana tichingoitirwa zvese. Okay, ndikuzinzwa baby. Alright. Tomova next year. Hakutori kure. Kure? But wona kabaza rangu harinyazobhadhari. Zvinoona bosi wangu unongomuziva. Chidzungu meni anobhadhara paanda ubhadhara. Saka manje kana iwo wati titomuvhe fast tunoibhadhara nemari. Kana kutombonorara nenzara mumba zvitori ndani. Hongazi unoiziva here? Damari hongazi unoiziva matumba anopera. Ndadhamba ina. Nangu pahongazi maya. Haini pahongazi maya saka inini ndiri munhu anoda kugara ndiri padhuze nechikafu. Ndosaka ndichiti kana ndiri patendi panapa iwe neni tikaburana. Iwe neni tikaburana ukandinyima chikafu ndinobva namai vangu. Pomatiri. Izvozvo manje kuroorana hereko kana kuti kugara musha here kana tichidarisa. Tichazogona riini kugadzirisana tega tichinyatsogarawo tiri pedu tega tiri tu. Izvozvi haiwa kana hangu handichadi. Kuroora ihondo chaiyo. Handange ndakazviwa ndo zvazvinenge zvichiita. But iwo wakati inini ndini chinhu chinoshamisa chakaitika muupenyu hwako kudarika zvinhu zvese kaivo. Nhasi uno wakuti ngatibvei pamba pevabereki vako. Saka utaura kuti vabereki vangu vakashata kai. Asi bhaibheri handi rakataura rikati murume achasiya vabereki vake obva achinamira kumudzimai wake. Saka izvozvizvi chatinoti tiri kugara pamwe chete chirudzi, hatina chatiri kumboumbana pamwe chete, tinongoswera tingori mumwe kwake tichingotumwa tichitotange tuvana tuma5 years tiri kungotumira. Inini hangu zvekugara nevabereki handichadi. I'm fed up, handichatomboda hangu. Sorry baby, ndikuzinzwa. Ndoziva kuti makore matatu akawanda ende pamba peri vanogara mhomho yevanhu zveshuwa kubika iwe kutambura nekubika. Dai inini ndichigonawo kubika ndaita sei ndaikona ndimbokubatsira. Akuzviona papisi mugomo riya raunenge uchipusha mainini papa ma1 kasi ine chida kuita zvekuenda kubasa. But ndikufunga kuti zveshuwa nyaya yautaura yakanaka. Saka wangu ati toita sei tozvipakana kuti 3 months kana 4 months kana 5 months togadzirira nditi tosefa. Because isu neni kusefa is not a problem ka.
ari unoona takanga tasevha mari yadai pasina takazoita pati paya nepaya pakazorwara chimwana chedu ichi patatora mari yacho handichatombodini ndikuzvinzwa kana ina dai zvaitoita hazvo kana 1 hour chaindotenderera ndichitsvaga hangu pekunogara saka nyaya yatoipisisa haichandiitiri okay baby, I promise you tikutama ine wakusekerera manje ndokasimairika ndodaka wane 5 months usina kumbosekerera iwe tsvagaimba then inini parishina handachibhanzi but tichataura nafatso wochikwerekesa mari chero akasatokupai haya tinoona zvekuita une mamwe maitiro chero 1 room tinonoona zvekuita but 1 room inokwana here zvinhu zvedu zvese vateta kuenda wana mhomes vanaona vatipa zvimwe zvinhu futi hazvina basa 1 room panapa takagara mutamba rakede saka tichigara 2 rooms dzakakura dzatakapiwa namudhara inoda hangu 1 room iyo yatinonogara yedu tiri 2 kuti bhusu apa kuti pramastofu apa zvitombori nani nditombonzwa kuti kapoto kadiki kanobikwa sei saka munhu wemukadzi anonzwa kufarira kuda kwake ega watosekerera wakamwana alright saka tomuvha kwacho ronga handinotsvaka